Ndamuka mona sindikuda mafaera. Asina kukanikwa nezvibane. Chicha waite chi? Magi? Chi? Magi zvori kuita iwewe? Uma safe? Nemwari we, neiwe ndoita seko naMagi. Nemagi chi? Magi? Magi urikuzviitireko zvauri kuita iwewe? Handisi kuda. Hausi kuda chisa kuda kufa? Handisi kuida. Kuda kufa here? Handisi kuida. Wakamwa magavakava, ukamwa masamba, ukazvibaya-baya nemawaya. Uri kuzviitire zvese zvauri kuita izvi? Ndaramba ndakatakura mwana nekuti ndakarepwa ndota nhumbu ndochengeta. Nemagi. Utadza here kuti uende kukoti unograntwa kuti unopiwa tsamba ugrantwe uite safe abortion? Safe abortion ukupikwa muZimbabwe. Kana waenda kukoti ukagrantwa tsamba chete unotoita safe abortion. Izvi zvepasi pemoto unoda kupfudza upenyu hwako. Chakakosha chii upenyu hwako iwe nenhumbi iyoyo yakatakura? Zviri nani hazvo handisi. Aiwa kani Magi chiko hapana chakuti zviri nani iwewo. Tikuzviziva kuti uri victim wakarepwa. Handiti une right yekuti uenda kukoti unoapply kuti upiwe ugrantwe tsamba yesafe abortion. Unograntwa rini ndiko tsamba safe abortion ukupikwa vasingadi muri muZimbabwe musingabvumidzwa abortion. Saka zvepasi pemuti izvi zvima zvekuda kubvisa nhumbu pasi pemuti ndo zvauda kuita izvi? Zvekuti unoriska upenyu hwako. Wakatarisana nerufu izvezvi unenge wakatarisana nerufu kudai. Aiwa Magi zvaka. Ene zvandizive kuti wazvikwadza wazvidhemenja kusvika papi hande kuclinic. Unorwa nakopi uchimwa safe. Unorwa nakupi simba racho uchimwa safe. Aiwa hande clinic. Batira tone madzimo. Magi unoda kuzviuraya here? Ndamuka mona sindikuda mafaera.